Umusi Maimani anozikana kuti aiwa is a member of the National Assembly yegovernment yenyika yeSouth Africa. Oya panguva inoyi achikomenda pamusoro pemashoko anotaura nemutungamiriri wenyika kuti aiwa he will not seek the third term. Sanapinda mashoko atoona kuti vakomana vekuSouth Africa panguva inoyi havachatodi kutonzwa nezvevakomana the ruling party veZANU-PF. Kuti subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pahendo aiwa yaMumusi Maimani anouya achireply pane post yamunoona ikanzi the president of Zimbabwe says he will not seek re-election. Anouya achikomenda achiti, didn't he say he would be better than Mugabe, and it turned out to be far worse. As Africans, we should stop giving any oxygen to the words of dictators. As South Africa, we should have no time for this man. He has led his country into disaster, and we pay the price for his failures. Thomas Kwanumba ku South African government vakomana naMumusi Maimani vachita aiwa vakomana madetectors atofana kutowanyima oxygen. In other words, ausama kuti vakomana havafani kurarama just because they do not mean their words. Vakapinda vachita aiwa they are going to be better than Mugabe. Panguva inoyi vatova worse. They've destroyed the country, and the effect iri kunyatsokusafwa nevakomana vari kuSouth Africa. Noti zvinongozama kuti nyika yakangodhakwa, vanhu vese vanobuda vakananga kuSouth Africa. Wana macases anenge achiitika erobhari zvakasiyana siyana munyika yeSouth Africa kuti kunzi maforeigners maZimbabweans. Chitiko chatikuona kuti even the South African government panguva inoyi haisi kufara nechiitiko ichi. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.